Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years kuberekwa. Last year ndakashayikirwa nemwana wangu, then muna 2023 ndikashayikirwa zvekare neumwe mwana wangu. Ndainge ndiine vana vangu vaviri avo vandakaita in my first marriage. Ndokubva tachizorambana ndikazouya kuno kuSouth Africa. Dai ndakaziva ndisina kumbogara ndakauya kuno kuSouth. Saka ndakatenga rimwe jacket iro randakatenga. Jacket iri mukomanashi mukufamba kwose kwandiri kuita ndiri kuudzwa kuti jacket iroro randakatenga mune imwe shop yemaNigerian. Jacket iroro hanzi ndokutoromba kwangu kwandakaita. Pandakatanga kuzviudzwa zvinhu izvi mukoma, I could not even believe it kuti ininiwo ndinganzi ndiri munhu akaromba. Saka pakafa mwana wangu akaita zvekucommita suicide. Komanashi, how is it even possible kuti mwana ane 7 years angaita pfungwa idzodzo? Saka ndakaenda kumba zvochokwadi ndikanoratidzwa apo mwana wangu paakazviitira, ende ndakarwadziwa. Handiri kukunyeperai, asi ndakangoti Mwari ndimi munoziva. Ndokubva ndakizodzoka kuno kuSouth Africa kubasa. Saka mushure mekunge ndadzoka kunoko ndainge ndava kungosangana nematambudziko. Ndiri munhu wekuti mukukura kwangu maparents angu vaitotambudzika neni. Zvechechi ndainge ndisingatozvifarire. Ndakazototanga kutoenda kuchechi mushure mekunge ndaishayikirwa nemwana wangu wenumber 2 uyo akafa last year. Akangoti achingobva kuchikoro, hanzi akangodonha aine vamwe vake. Saka pavakazodaidza vanhu vakuru, mwana wangu akazotowanikwa atofa nechekare. So ndakadzokera kumba mukoma. Mama vakatomboti ngatifambei, but ipapo ndainge ndiine pain isingaiti. Ndakakasika ndadzoka kuno kuSouth Africa because ndakaona kuti ndainge ndisingatokwanisi kana kugara kumba, because ndainge ndava kungofunga apa ndichiona makuva evana vangu vari vaviri mukoma vakatopinda muvhu. Ndauya kunoko mukoma, I continued with my life, but the pain was just too much. Usiku ndainge ndisingarari, ndichingochema chete. Saka this other friend of mine, iye anoenda kumasowe, akabva ati tadii tamboenda kumasowe. Fine, paya taenda kumasowe mukomanashi, taenda kumasowe. Ndopandakabva ndachizonzi nevamwe madzibaba, madzimai imimi ko muri kuchemei nekuda kwekuti munozviziva zvakaitika kuvana venyu. Ndikati what do you mean? Vakabva vanditi handiti mainge muchida kuromba here? Zvamakaita wani zvakaita mangomirira kuti munge muchitanga kuita mari. Inini kuromba handina kana kumbogara ndakabatwa nepfungwa dzekuti ndinoda kuromba ini. Mukukurawo kwedu taingoudzwawo kuti mumhuri mainge muine vamwe vainge vakaenda vakanotora madumwa. Saka ndainge ndichitoziva effect yazvo. Saka ndainge ndisitomborina kana interest yekuti ndikazonzi ndakaromba mukurarama kwangu. Saka takabvapo ndine musikana uyauya nevamwe vatainge taenda navo kumba kwamadzibaba, vachitoti madzibaba ava vanopenga. Pamwe vari kuda kungowana mukana wekuti vange vachizokupfimbai, iwe haungamborombi. This was my friend. But zvinhu izvi zvandakaudzwa namadzibaba zvakandibata. Ndikabva ndati but what was he trying to say ipo paya? Ndokubva ndachizoenda kune vamwe madzimai. Ndaenda kuna madzimai vaya vakabva varasika too bad patsanangudzo dzavo. Ndikabva ndati madzimai mirai zvenyu, zvose izvo zvamuri kutaura ini handiwirirani nazvo. Hakuna zvinhu zvakambodaro zvakaitika muupenyu hwangu. Asi madzimai mauya nenyaya yakanaka. Imi ndikuona kuti marasika patsanangudzo, but chimbondibatsirai. Ndikabva ndavaudza zvose izvo zvandange ndakaudzwa namadzibaba. Saka vakabva vachizopinda zvekare pamweya vakandiudza the same thing kuti imi makaromba. But vakangoti ndikuona rimwe jacket vakarasika pakala. Jacket iri ravakati ndiri kuona, vakati ndikuona rimwe jacket renyu reblack. So jacket iroro ndo rombwa hwenyu ihwohwo, pamakanoromba makapiwa jacket. Saka pavakati jacket reblack izvo vainge varasika kala. Jacket iri mukoma
racho riri kukonzeresa matambudziko muupenyu hwangu. Jaketi iri ndere blue. Saka ndakadzokera kumba ndikati asi jaketi randakapiwa nderipi? Ini mukoma handina kumbogara ndakapiwa jaketi, hembe dzangu ndinongozvitengera. Saka ivo vakaona sekunge ndakapiwa jaketi. Izvo rainge ritori jaketi randakatotenga mukoma Nashi. Jaketi iri ndakaritenga mune imwe shop yemaNigerian kunoko kuJoburg. Saka ipapo pavakanditi makapiwa jaketi, ndakatanga kuzvibvunza mibvunzo ndichishaya minduro. Ndakazoti nerimwe zuva ndainge ndiri mutown ndichitofamba, pane umwe baba vakangouya pandiri. Baba ivavo ndakatongoona kutongoti vainge vari mupostori nekuda kwendebvu. Vakauya kwandiri vakabva vanditi, how are you my sister? Tikabva tatotanga kutaura paya. Ndikati no need yekuti munge muchitaura neni nechiZulu nechirungu zvekare because ndinobvawo kumusha. Vakati uri wekumusha? Ndikati hongu. Vakabva vandiudza kuti ivoko vanoitawo zvekuprofita. Vakandiudza chechi yavo iyo yavanonamata. Vakabva vati pavainge vanditarisa vanga vaona kuti kumeso kwangu kwainge kwakazara rima, ndo vakazondiudza kala manje rejaketi. Vakabva vanditi, madzimai, kumba kwenyu mune jaketi reblue here? Ndikabva ndati hongu ndine rimwe jaketi rangu randinaro reblue. Vakanditi jaketi iroro madzimai, jaketi iroro ndo riri kukonzeresa matambudziko enyu ose awo amuri kusangana nawo, ende amusati matotanga kusangana nemaproblems. Asi ndazoona maita mari. Madzimai makazviitirei zvamakaita? Ndikati ko ndakaitei? Vakabva vati kwandiri, imi makaenda kaimi mukanotora mishonga yekugadzira mari. Madzimai, zvinhu izvi chakutambudzai. Kumagumo kwazvo ndazoona mava kufamba nyika yose makashama. Ndikati muri kuzama kuti kudini? Vakanditi ndazoona matetereka nesango, mava kupenga imi. Mari muchaita, asi muchangoita mari kwemakore anokwana kuita 2 years pamwana. Shuwa mungada kurarama muchidya muchiguta muchinakidzwa muine mari kwe4 years? Ko vana ava vamainge makazvara vanoenderana here ne4 years dzamakapiwa pamhiko dzenyu? Saka madzibaba ava vakabva vatoenda zvavo. Ndakamboedza kuvatevera but ndichitaura navo vainge vava kungoramba vakanyarara. Ndadzokera kumba manje ndopandakazorangarira ndikati no man, ndine rimwe jaketi randakatenga reBoston. Jaketi iroro ndainge ndisingambonyanyi kuripfeka. Ndikabva ndavhura mune rimwe suitcase rangu ndikatoritora. Jaketi iroro mukoma rakangonyangarika ndakaribata. Jaketi iri ndainge ndakaritenga mune imwe shop som yemaNigerian. Saka chazondiunzawo pano iniwo ndava confused, ndava nowe, ndava kungofamba social media yose ndichingoudza vanhu zviri kuitika kwandiri. Kuchechi ndakamboenda mukoma Nashi, asi hazvisi kushanda. Pandakaenda kuchechi ndakarutsa zvimwe zvinhu zvainge zviri zveblack zvakaita kunge madhaga. Ndikanzi napastor ndinge ndichiramba ndichiuya kuchechi. Saka the following Sunday ndakati ndiri munzira ndichienda kuchechi because chechi yacho vanoipindira muCBD muJoburg. Saka ndakatokwira kombi yoyo mukoma yakafa. Handizivi kuti how many times tava kuda kunopinda muCBD mukoma takabva taita accident. Saka ndakati ndichida kuhaika imwe taxi zvekare. Driver wetaxi akangondituka mukoma. Ndikatoziva kutoti zvinhu izvi hazvisi kuda kuti ndinge ndichienda kuchechi. Ndakabva ndaregedza kuenda kuchechi. Ndichingodzoka kulocation ndasvika pamba pandinogara pakangouya umwe murume uyo ainge akapfeka sutu yeblack. Akanditi wagona iwe, dai wasvikako kuchechi ikoko amai vako vangadai vafa nhasi uno. Ndakamutuka murume iyeye akabva angobuda gate. Mukoma achingobuda gate call ikabva yapinda. Ndikaudzwa kuti amai vainge vadonha, vainge vachigwina uye zvekare vainge vazviruma rurimi rwavo. Vakanogara kuchipatara kwenguva yakareba vakazvimba rurimi kana kufema. Hanzi vainge vasingachagoni kufema. Amai vangu mukoma Nashi vakazondiudza kuti vane hope dzavakarota. Hanzi pakauya varume vaviri avo vainge vachiti tikuda kukutora because mwana wako ane mhosva dzaakapara. Zvino ini handichaziviwo kuti ndoita sei. Handisati ndava nemunhu wandanga ndati ndaudza nyaya iyi
kunze kwevabatsiri vakandibatsira. Kuchurch pastor ndakavabloka sezvandakaudzwa kuti vabloke kana ukaramba uchitaura navo amai vako vanofa. I don't want to lose my mother, please ndibatsireiwo. ReZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatengawo jezi rangu reblue reBrooklyn, but jezi iri vari kuti jacket hanzi ndakaritenga mune imwe shop yema Nigerian, saka hanzi ndiri kunzi ndakaromba uye zvekare ndakatoita sacrifice apa vangomirira kuti vange vachitanga kuita mari. Hanzi ndichaita mari uye zvekare kwemakore 4 after that ubva vachizotanga kupenga, but vari kuti hapana pandakamboenda ndikanoromba. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Hei, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndine imwe friend yangu uyo asiri kunzwa zvakanaka, anokwanisa kungofa anytime soon. Saka she started suffering from depression, but now iripo ndeyekuti ininiwo ndakaenda kune vamwe chiremba ava mukoma vakatombobuda pane mamwe machannel anowanikwa pano paYouTube. Ndakaenda kwavari ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira kuti ndinge ndichizogadzira best friend yangu because ainge arara neboyfriend yangu. Saka ndainge ndiine boyfriend yangu uyo ainge achita zvekudriver makombi kumazowe uko. Ndakazokudzwa nomwe mukadzi uyo akanditi, iwe ndakaona best friend yako ainge ari mukombi yaJohn, ndichamuti John my boyfriend, asi magariro avainge vakaita vanhu ava vanodanana chete vainge uri usiku, iye John ainge akaonekwa ikoko kuchitungisa. Ndakamubvunza akabva atondituka. Later on I then found my messages mufoni make kutoratidza kuti vainge vatova nenguva vachidanana. Ndakarwadziwa. Friend yangu ndakamubvunzawo akabva atondituka paWhatsApp. So ndakabva ndangoenda kuchitungwiza. Pandakaenda kuchitungwiza ndainge ndichida kunorwidzana naye, but ndakati ndiri mukombi ndikabva ndati uyu ndoda kuti ndige ndichimugadzira. Ndokubva ndachizoenda kumba kwaherbalist ivavo. Ndasvika kuya vakangonditi unofanira kuti unge uchiuya nevhudzi rake. Ndikati vhudzi rake ndichariwana sei? Vakanditi kunyangwe kamu chaiyo, nekuti munhu paanenge achikama paya vhudzi rake rinotosaririra. Ndikati ndoita sei? Vakanditi iwe sezvo watukana naye chiregedza kuramba uchitukana naye. Ndakadzokera kumba. I then called and ndikamuti sorry, I was just suspecting but I had no evidence. Izvo evidence yainge itoripo. Akabva ati iripo. Ndobva ndachizoenda kumba kwavo. Ndiriko kumba kwavo kuya mukomana ndakangotora kamu yake ndikabva ndangobvisa vhudzi ndokubva ndachizoisa mukahandbag kangu. Ndakazoenda kumba kwaamai guru vangu, ivo vane imba kuchitungwiza. Ndainge ndichitira kuti ndinge ndichizowana mukana wekuenda kumba kwaherbalist ndiri ndega. Ndakazoenda kumba kwaherbalist mukoma. Ndasvikako kumba kwaherbalist ndikavapa vhudzi riya iro randainge ndakatora pakamu yake vakarigadzira. Saka vhudzi iri rakazopiswa. Ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizoisira boyfriend yangu mudrink mutea. Saka akazoti auya kumba because anowanzo kunditengera magroceries. Auya kumba paya ndopandakabva ndachizomuti uri kuda zvokudya here? Akati yes. Ndikamuitira tea. Tainge takatogara mukombi achitonwa tea yaya, but haana kuziva kuti ndainge ndatoisa madota ebvudzi rebest friend yangu. Friend yangu iye ari kurwara. Zvino sekuru ava ivo vari kuti ndichatombotanga ndaenda kuMalawi ende pari kudiwa mari. Zvino mari ini handina because vanofanira kuti vange vachienda kuMalawi kunotora mimwe mishonga. Saka ndongosiya here friend yangu ichifa. Mari yavari kuda handina kwandinokwanisa kuiwana unless kana variko vanokwanisa kundibatsira. Mari yavari kuda ivo vari kuti vanoda $1,700 yekuti vange vachigadzira friend yangu so that asazofa. Please ndibatsireiwo. I did not want to live my whole life knowing kuti ndakauraya munhu.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakambogara pamwe pamba, saka taigara tichingonetsana pamba ipapo nekuda kwenhau yemajuti. Vamwe vainge vasingadi kuita majutis, saka ndakazonetsana nevamwe amai. Ndanetsana navo ndainge ndisingatozivi kutoti mwana wepo ainge achidanana nemurume wavo. Apa landlord wedu mukadzi wacho ainge ari muroi, but ndaingozvinzwa mani kuti mai ivavo vainge vakarema so. Saka one day yainge iri weekend, vakangouya mumba mangu vakangonoka nekutopinda vakabva vanditi uyu munhu toda kuti tinge tichimugadzira. Mwana wavo ndokubva ateverawo akapinda mumba. Ndakatovhunduka. Vakabva vandiudza kuti vainge vaine mapedzi ake awo vainge vakatora mubhini, saka vainge vachida kuti ini ndinge ndichimabhoilisa. Vakati ivo nemwana wavo vainge vasingazvikwanisi. Vakandipa poto mukomanashi yainge isina mubato, yainge iri yeblack, aya mapoto ekango. Vakanditi ndinge ndichibatidza moto. Ndakabatidza moto mumba mukoma. Kana murume paakazobva kubasa akatondibvunza kuti komuno muzvamuri kuita kunge muri kunhowa chiutsi sei. Ndainge ndabatidzira moto mumba. Kwava kutanga kukwatisa mapedhi aya. Mushure mekunge ndaita saizvozvo usiku vainge vakandipa kabhaketi vakanditi unozomuka usiku. Ndakamuka, it was somewhere past 9. Ndakaona imwe mhuka yandisingakwanisi kurondedzera. Mhuka iyoyo mukoma yainge yakaita kunge bere. Mhuka iyoyo ndakaiona ichibuda mumain house. Mangwana acho vakazondiudza kuti mhuka yandakasangana nayo vainge vari ivo. Apa ndainge ndichitaura nemukadzi walandlord, saka ndakatora kabhaketi kaya ndikatanga kukusha pado remukadzi uyo wandainge ndakabva mukunetsana naye. Mukadzi yeye akazofa, mwana walandlord akazototanga kutogara nemurume wacho. Handizivi kuti vakazogumira kupi because nemurume takazobvawo ipapo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ininiwo ndiri kugara nemukadzi webest friend yangu kunoku kuJoburg. So it has been 6 years kubva zvatakatanga kugara tose, and my friend has spent 6 years in prison. Saka I planted a gun in his car. Saka when the police raided, he was arrested. He was thought to be an armed robber. Ndainge ndichitozviziva kuti kwainge kuine raids that were going to happen kwatainge tichigara. Ndainge ndiine pfuti yandainge ndiinayo. Pfuti iyi ndakaisa motikari make because ndakashaya mukana wekuti ndinge ndichienda kunoisiya uko kwatainoisiya because location rainge ratokombwa. Ndakangomuka mukoma ndikafamba ndikaenda pamba pavo. Ndakasvika pasina munhu ainge ari panze. Ndikangovhura bhuti remotikari. Ndainge ndichiziva kuti rinovhurwa sei. Ndikangoiisa mubhuti remotikari ndikatodzokera kumba. Ndichingosvika pamba mulaini medu ndikatonzwa chivheni chava kutofamba door by door. Chakapindawo pamba tikabvunzwa mapassport vakasecha. Saka ndakazongozwa zvichinzi pane muZimbabwe nabatwa anga aine pfuti yanga iri mumotikari make. Saka pfuti iyi inonzi yakaita mamwe marobberies. Saka this friend of mine is in prison for the past 6 years. Apa ndiri kutogara nemudzimai wake. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka apa ndikutoronga nemukadzi kuti tinge tichibuda muno muAfrica. I really do not know, can I trust this that much, because iye akazotozviziva after ndamunyenga, akazozviziva kuti ndo zvandakaita, but akati she does not mind sezvo ndichimuchengeta. Anondida titori nevana vatakazoita. Ndoenda naye here kumhiri kwemakungwa. Can I trust him? Kana kuti anokwanisa kuzondiitawo the same.
ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zita ndinoitwa Jeff. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Jeffrey, not his real name. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa.